protocol achaziva kuti inofamba sei panapa. Pamusoro iva Chidzambwa, director of ceremonies, pamusoro iva Munyati vakamirira sports and recreational commission, pamusoro iva Gwesera vakamirira zifa, ndoti pamusoro kune leadership yeDynamos iri pano nema former players ari pano, ndichibvira kuna vashaya nevamwe vese vari pano. Vatunzi ndakandichiuya nekuti ndatanga kutoona ini ndakandaura kukurumidza kumanje kutaura ndokumbira vafundisi kuti ndienderere mberi. Tinokutendai nebasa rese ramuri kuita. Ini ndonzi Thomas Mandigora, ndiri mukoma waDavid. Ndichakupaiwo kabackground kefamily yedu kuti mugoziva kuti takamira sei, kuti tiri vangani. Mufamily medu takaberekwa tiri 10. Taberekwa tiri 10, takaberekerwa kunzvimbo dzakasiyana siyana muZimbabwe muno. Sezvambotaurwawo nevamwe, baba vangu aisenzera police force. Saka vakuru vekutanga ihanzvadzi dzangu, first born vanonzi Monica, vanobva kuLeeds kuUK. Second born vanonzi Violet, vanga vachigara kuOxford kuUK, ndo vakashaya last week yapfuura. Third born vanonzi Catherine, vanogara kuLondon. Fourth born vanonzi Elizabeth, vari kuLondon zvakare. Fifth born vanonzi Agnes, vari kuSouthampton. Sixth born vanonzi Thomas Mandigora. Seventh born David Mandigora. Eighth born ihanzvadzi zvakaranzi Margaret, ari kuUK. Ninth born vanonzi Andrew, ari kuAustralia. 10th born is my late sister, anonzi Sarah. Mufamily medu the last born yakatanga kushaya, so ndo mamiriro atakaita. Takamira kudaro vakuru first, second nethird vakazvarirwa muHarare. Ndokatamuka kuenda kuBulawayo. kuBulawayo indo kwatakazvarirwawo nedzimwe hadzadza dzangu mbiri ndo kwatakazvarirwa. From Bulawayo takamubva kuenda kuKadoma, vakazvarirwa kuKadoma. Tikadzoka kuHarare, vamwe vadiko vari vakazvarirwa muHarare. Ndo mamiriro acho ezvino. Tadzoka kuHarare, takagara kuTormoson Depot, and then tikaenda kuBraeside Police Camp. That's where I started my education. Takamubva kuenda kuHighfields muna June 1962. Ndo patakatanga kugara kuHighfields kusvika nanhasi, ndo kune imba yeHighfields. So muHighfields ndo patakakura naDavid. muHighfields lifestyle yedu yemazuva yevana vadiki, most of the time inga ingori yebhora, taingotamba bhora. But zvakazoitika kuHighfields ndezvekuti apart from mateams evana ekuti muine kabhora kadiki, kwakazoitwa maclubs. Ndo kwakatotangwa junior football yaibvira kuunder 10, under 12, under 14, under 18. Saka ndo patakaintroduced kuti form soccer rine mareferees nemalinesmen nekupfeka uniform.
timu yedu isusu yanga iri yemupolice camp, it was well resourced. Tine mauniform neboots dzacho dzekutambisa nemasocks zvese, and ndisa tine probably even ndisa tone the best pitch. Ground redu repolice camp ranga rakanaka, raidiridzwa, ranga rine bhoho, riine mapipes aya anodiridza muground. And baba vangu ndovanga vari administrator wepolice camp yacho, saka ndo vanga vari responsible for the maintenance yeground. Apart from the ground rebhora, tine tennis courts as well as a swimming pool, so taitiri exposed to a lot of sport. So zvanambotaura zviya kuti life most of the time yanga iri bhora, because bhora ndo ranga riri popular. Saka makuru ataita, it meant kuti even tiri pamba naingotamba nadebhora, and then pakazokurawo munin'ina wangu Andrew akajoinirawo chingotamba bhora. Saka munenge muchiita competition, singazivi mazuva ano zvichiri kuitika here, but competition yanga iri common mazuva yawo, ainzi ma-ups ekuti munenge muchiita competition yekuti unenge uchidai bhora roramba ringori mudenga risingadonhere pasi, nekuhedha kuti unamba uchingohedha bhora risingadonhere pasi, ndovanga ari macompetition acho, ma-skills. But pama-ups up, Deva aindikunda hake, but aikundwa naAndrew. Andrew ndo aigona manje, aita ma-ups ari kadiki kusvika aneta, aizongoregera aneta, aitikunda tiri 2, but ndaikundwawo naDeva. So ndo zvataita izvo, taitamba bhora stereki. Patanga timu yedu police camp ini pandai ndiri muunda 12, it meant kuti vanga ari muunda 10, pananga ndamuunda 14 anga muunda 12 chingodaro. But timu yedu isusu yanga iri senior kune yana David, but iye ndiyanga ari goalkeeper wedu, ndikugona kwaaita. Aitambira muunda 14 isiri muunda 16, but ari goalkeeper wamaunda 16. And then kana maunda 14 akutamba odzokera kutimu kwake unotambira nesaizi yake. Saka ndogona kwaaita ikoko. Taitoita zviya zvekuti taita macurtain raisers emacup final emugwanzura aya, kuti mateams achitamba mafinals, twana tudiki maiona tichitamba bhora toyota, vamwe vacho vanga vari isusu tichitamba bhora. So exposure yekutamba kuma-large crowds takatanga kuiona tiri vana vadiko futi. So ndangoti ndo zvanga ndangotaura about our history. Devi, before I left in 75 uchienda kuhondo, Devi is the only person andakaudzwa ndakuenda kuMozambique, but I gave him an incentive because ndaimuziva kuti ndakakara kuti anditengese kuna baba, but ndaiziva character yekuti ndamutamba iyi haambotaura. So ndakabva ndangomuti hembe dzangu dzese fashion yedu yataitinaye zvimarevolution nei nezvimabhutsu zviri zvirefu zvezvi nestiri yangu tikati ndozvaunosara nazvo izvi, saka usataure ndakuenda. But and this is a true story, ndakamuti iwoka sara uchamba bhora because bhora unogona, and I think bhora rinokuendesa kure. That was my message ndakamupa muna March 1975 patakaenda kuMozambique. Taenda takuhondo. He is the only person wemufamily medu aindipa hope, because ndopakatanga kutamba bhora. Saka tainzwa masoka commentaries aya, munhu akauya achimhanya achindudza neasikazivi kuti akutamba manje mutana muzi.
ndimao shamwari yangu ilo tulachwa yaenzi mao comrade mao nevana ndiyakatomi yogakutamba kamutena muzindoro wasizira sezvikanzi hausikuteera masoka commentaries here. So masundays yatakuteera and it gave me hope that at least there is one member of my family who was still alive through my soka commentaries. And then when we came back by independence, I was so proud. And my comrades, were close to me, vaitoziva kuti Yogi mufana waTommy, meaning our comrade Tommy, and they were also very proud. And akabva bvaisa kuisawo against Zambia pafinally yekapu yepaindependence. Ipo pazvakaitika, I was so happy kuti vabereki vangu vanga vari muground, because by independence ndinandi responsible for the television coverage. Saka it meant kuti ndandine access to my tickets, my VIP tickets and another type of tickets ekupinda muground. Parents ndakapa matickets aya, saka vanga vari muground. Amai vangu nababa vangu nemaneighbors avo kwaifudza vanga vapa matickets anandapaya. Saka they were so happy vachiona mwana wavo achihwina bhora, and vachiona mumwe mwana wavo kuti ndiye ari kuita zveTV coverage yeindependence as well. So it was probably one of my best times kuona maparents angu achifara. Then pakanda kuBotswana akauya ari assistant coach team. I can't remember kuti anga ari coach wacho ndiani, murungu anga ari murungu, iye ari assistant coach. Saka vekuBotswana they realized kuti munin'ina wangu, so tiri ground because kana iri national team vandaidza ambassador ndovanomboresa maplayers. Saka vakabva vaita announcement muground kuti assistant coach weZimbabwe anonzi David Mandugora ndiye munin'ina waambassador weZimbabwe ari muno anonzi Thomas Mandugora. Ground rese rikaombera. So again I was very proud. So munin'ina wangu andakakura naye kana muri vateedzani munonyatsoziana zvese zvamunoita pamakakura. And I was really hurt on Saturday ndakarara kumba kwangu, bamunini vangu vari pano vakandifonera zvikati ndiri kumba kwaDevi. Devi ari kurwara, ndikati achirwara zvikanzi uya kuno nekurumidza, ndikati handingangomhanyira kuno nekurumidza, madii kumuitira something, ndirouya hongu, but musangoti huya kana kutsvaka kana ambulance or doctor or chii, hapana zvaitwa here. Ivo ndobva vakungoramba vachingoti huya kuno. In a last on Thursday, this was now Saturday, ndakapedzera kumufonera ndichiti kwaari because akaita program nasisi vangu vakashaya kuIngland, vanambotaura vaya mwana wavo akashaya ID nebirth certificate ravo because vanga vane passport yemaBritish. So embassy inenge ichida ID yekunoku, mwana uyo oshaya. Saka tikatoita sei for us to get copy yeID yacho, we need kuziva nhamba yavo yeID. So ndikabva ndafunga ndikati asi Devi company yaimbosenzera real estate company ndiyo yakamborenda out imba yasisi. So I found him ndikati hauna kana copy yelease agreement dzavo dzamakamboita, utarise kuti hapana ID number yavo.
so that I can go and get copy yeID. So tikatotaura siri yakuti okay ndozokufonera ndichatsvaga chi munhu andaisenza naye because company yacho yakavhara kudhara. But pataitaura ndakaona kuti voice rake ranga riri bit low, achiita sekunge munhu ane flu here akuita sei, but was a bit low. So ndakamboda kubvunza kuti uri right hereyo, but iye akabva angoramba achitaura achiti akutoenda kumberi achiti no tichazokufonderai kana ndabata munhu uya chichi. So ndaimuziva kuti tikangodhuza anenge minor ailment. Ndokupedzisira kutaura kwandakaita naye. So ndakarwadziwa zvikuru, at least ndiye ega ndakandinaye member yefamily yedu muZimbabwe munomwe zaepisade vamwe vese vari outside the country. Saka ndasara ndahwani muno muZimbabwe, vamwe vese vari kunze kwenyika. Saka vazhinji vataura pakare vatenda vaita vote of thanks kune vanhu vakabatsira. Saka inini I will just try to mention a few people vandikangotendawo. Ndakutenda mudzimai wake, ndakutenda hanzvadzi dzangu, operation yekutanga vanhu vese yanga iri operation kuti vanhu vese vakontributa mari dzekuti akwanise kurapwa, and vakagara vachisapota, and up to now vachingosapota. Saka ndotenda mburi yedu nekubatana kwavakaita. Mudzimai wake akaita basa rakawanda. Hello, I think. Hello. Mudzimai wake akaita basa rakawanda chaizvo kuchengeta murume wake. Tinomutenda zvikuru, nevana vake tinovatenda, vakaita basa rakawanda vachingochengeta baba vavo. Vatete vangu vakagara apa vanga vachimbotaura vaye pakukoordinata sapoti yacho, vachifonera vanhu vachitsanangurawo zvakare kuti zvamira zvakati kaita dai. Ndinovatenda because for most of the time I wasn't here. Kubotswana ndakagara 12 years ndisenzera ikoko. Pakaitika zvese mafestival president handisipo, handiri kubotswana, taingoitawo zvemafoni izvozvo. Saka ndotenda vanhu vakaita basa iroro. Ndotenda support yagara ichibva kufootball fraternity. Patakaenda kwaIFUNZI vakawanga vakasapota Dynamo's, vaisapota Tornadoes, because veTornadoes vaipa vabereki vedu vaita mamembers vapa mablazer vopiwa, vaimiswa doro vaiti cocktail bar. So vana vaIFUNZI vaisapota Tornadoes, asi vana vaisapota Dynamo's. So baba vakazochinja, yanga yachibukushumba vakazochinja kuenda kuDynamo's, akatanga kutambira Dynamo's manje, and vakazoita diehard supporter eDynamo's. So ndotenda vefootball fraternity vagara vachitisupport, nemafriends adedi, nemafriends edu emhuri yedu, kunyanya vatakakura nawo muno muHarare, kunyanya vatakakura nawo kuIFUNZI, vese vagara vangonesu. Kuna vamwe vaitondifonera vachibva kufona kubva kunana Britain, kunana America, vatakakura nawo muIFUNZI.
vachitipa sapoti, totenda zvikuru. Enda kuti vedheramuzi vazive kuti masapota avo kunyanya vari kuEngland vakaita fundraise, vangoita WhatsApp group yekusapota Devi, vakatumira mari yakawanda, yakazotumirwa kuno, ndakaisibva ndine zvinhu zvezvimanizo, ndo imwe mari yakabatsira kuti tiite basa ratiri kuita. But zvese zvaibva kuDynamosi. Saka tinotenda, handingatendi masapota, ndingatendi klabu yacho. Tinozvitenda zvikuru nesapoti yatapuwa. And then generally mafootball fans vemuZimbabwe vamwe vemama clubs vakatipa a lot of support because of effort yaDevi as well as a national team player, role yakaplay as a coach. National team akatemba makore akawanda, handina kunzwa zvitaurwa izvozvo, but I remember ini kuti akatopfuura 4 years ari national, 10 years ari national team achitamba, because akazopedzisira kutamba right back. I remember last match akaenda kuAngola, I remember that match kutamba number 2, and I remember time when Chicago, no, it's now more than 10 years, it's 10 or 11 or so. He's one of the few players vatamba makore akawanda national team. Saka tinotenda the football fraternity, tinotenda support yatapuwa nevanhu vese nevanogara mumba inona, ndotenda maneighbors nemafriends aDevi ese ndinotenda. Munhu anga ine mafriends akawanda kupira tiri vana vadiki, ndozvitenda zvikuru. Ndopfa ndapedza ndinokutenda sei nhamo dziri dzese dzatakaitira kuHighfields kumba zvese nekumhuri dzimwe dzemuHighfields, mwana uyo hamumushayi. Sokarasa foni vavatenge urasiso wangu.